Ini am a man aged 43 ndaivawo nabest vangu Wedu husahwira hwakabvira pakuti vabereki vedu ndivo aiva masahwira. Hapana chaiitwa kumusha kwedu vekumba kwavo vasipo uye hapana chaiitwa kwavo vekwedu vasipo. Saka nesuwo vana takangoita carry on with that friendship. So takakurira kumusha till tipedze chikoro. Ini I was a bright student so ndakawana bhezari ndikaenderera mberi nezvidzidzo and I got a very good job pa a very well known and big company munyika. Munoziva from meeting different people in life unodzidza zvakasiyana siyana. Isu kwedu taisaziva mishonga, vabereki vangu kana vaiita vaiita in secret but isu takanga tisingazvizive. So with travelling zvakanyanya ndopandakaziva kuti pabasa you can have enemies and vanogona kutokuurayira position pabasa iyoyo. That's how I got involved nekupinda mudzin'anga ndichiedza kuzviprotecta. Ndakawirirana neumwe aivawo boss kune rimwe department and anga agara pabasa so he knew zvese zvaiitika so akazonditi vhura maziso pano pabasa unoendeswa ndichamuti John. Takawirirana akazondiendesa kwaaive akaitirwawo zvake. Zvinhu zvake zvaive zvakarongeka kani. Aiva nekamwe kachiremerera so plus anga aine mari dzake. N'anga iyi yatakaenda kwairi ndichavati sekuru vaNhedziya. Havana kumboswerorova imbwa vakaviga mupini. Vakati ini mhiko dzangu dzinoda ropa saka wotozvipira and once ndatanga hapachina kudzokera kumashure. Vakataura kuti ini handisarudzi chero mutorwa as long pane ropa basa tinoita ndikabvumirana navo vakandipa mishonga ndokubva vati ndinoda uzouya nemunhu mupenyu pano. Ndakadzika kumusha ndikati kuna sahwira kwaita basa handei kutaundi. Ko sasahwira hazvina kunetsa kubvuma. Ndakaenda naye ndichimumwisa doro apa anodhakwa sei handina kumbosvikorara ndakafonera John kuti ndadzoka tichibva tapfuurira kwasekuru vaye. Veduwee ndakatadza sahwira wangu takamucheka sehuku ndikamwa ropa rake repahuro. Maoko ake ndinawo nazvino. Ndakagara mwedzi yakati wandei ndokuzoenda kumusha ndichitonobvunzawo kuti ko munhu ari kupi ini ndakangomutora ndikamusiya ari kubasa asi nzvimbo dzataishandira dzakanga dziri kure nakure. Zvino izvezvi hama dzangu, asahwira vangu ava vakuuya kuhope zvese nekungonzwa vachitaura vachiti zvoni ndakakutadzireiko nhai sahwira chokwadi here kundiuraya chokwadi nhai sahwira saka ndaakushaya kuti ndoita sei Kunewo here vangandibatsira kuti izvoni zvese zviri kuitika izvi zvipere? Zvechokwadi ndapfidza. Kwose uku kwaida kuti ndichengetedze basa rangu asi izvezvi ndazopfidza hama dzangu. Handicharari, handisina kana mufaro muupenyu hwangu. Ndibatsireiwo veduwee.